zvekuzonorohwa izvi inyaya yekutoti uyu akaoma musoro zvekuzorohwa izvi akabvira kare ane musikanzi wemwana uyu unonzi muroyero kure uzonenererwe nehama. Pandakasogara pasofa ipapo akangonyembera kunga ari kubata-bata hake foni yake kwemaminitsi ndopakamba patotanga kutotaura vanhu panze. Mutsvangwa Patrick Ndini changamire nyaya pamberi penyu, nyaya yakambopinda mudare menyu muno mugore rino musi wa 17 July 17/05 2024 yaunzwa zvakare namutsvangwa Zakaria achiunzira futi zvakare kuna mutsvangwa Patrick. Panapa nhasi auya nenyaya kuti nyaya ndeyekuti dzoka kudare tipedzise nyaya yekunyenga mukadzi wangu yakapinda musi wa 17/5/2024 ikatadza kupera. Ndoda kuripwa nemombe 2 yanembowo dzako chituka nemari yenari yakapinda muno. Takasiya nyaya iyi was Patrick akati Patrick Zakaria akati Patrick ni baba wangu, wakatanga wachimaira kusvika ndakavabata vari mumba wakadanana nemukadzi wangu. Ndinoda kuripa. Saka apa ichokwadi mutsvangwa Patrick akazi ichokwadi ndakasvitsa shoko ndobva ndarohwa. Saka nyaya iri kukoti. Saka dare renyu changamire rakati saka totombira nyaya iyi ibve kukoti tozoitangidza. Yakanzi chii kukoti totangidza nhasi takaimisa nenhau yekuti yakange iri kukoti. Yakanzi kutoerenge yakanzi judgment kukoti. Taura zvako Akapuwa community service. Community service yekurohwa. Wapiwa yemazuva mangani? Watoita zvikapera. Imwe tsamba yakabva kukoti kana kuti aiwa tsamba Yabva kuna Shema. Now yafana, if you remember, now dzekuti vanhu vanobata munhu aine chii aine mukadzi wake obva arohwa tine similar case ndokubva ndomhangarirwa kuti akandirohwa ende wakati zengi wapika iwo wacho wakarohwa. Takatozotsvaga maloya urotozoti watodii watoburitswe. Munhu yekuti kana munhu atadza usatore mutemo kuendesa mumaoko ako, nekuti ukatora mutemo kuendesa mumaoko ako unorohwa munhu wobvafa. Chawagona chii? Iwewe wakadanana wakangoti upimba makaita sei? Itaure. Pamusoro changamire chokwadi kuti ndakangotaura naye ndichitaura mazwi ekupfimba iye akaramba. Ndokumva zvatopera, hatina kudanana, hapana patakawirirana kuti tadanana naye.
asi ndakazoshamisika azosenda message akuti uya ndoda kuti ndikuonei asi muuye pasina munhu ari kufamba nekuti pane zvandoda kutaura vanhu vari kutaura zvakawanda vanogona kuzotaura kuti pane zvaakuitwa pambapa saka unouya pasina munhu ari kufamba ndobva ndatogara kumba titoona dzato kuma to 10 amva afoni abhipa amva asenda message kuti chiuya uye pane zvandoda kuti titaura ndobva ndatosimuka zvekuti ndakatorana nemudzimai wangu kwakutosimuka mudzimai wangu akatora imessage yani ndobva ndatomunyebera kuti haava nekubasa kwangu ndobva ndatobuda pandiri kunosvika kuye handina kuziva kuti mukadzi ane matauriro anga aita nemurume wake saka inobva atonditi kana masvika ndibhipei ndikuzarurei dho nokuti harizarukeni kunze ndobva ndatomubhipa nobva atozarura dho ndichizarura dho ndichipinda bva ndasvika kugara pasofa pandakasvika kugara pasofa ipapo akangonyembera kunge ari kubata-bata hake foni yake kwemaminutes ndopakamba patotanga kutotaura vanhu panze murume wacho nevamwe wake vanga ainawo 4 ko vanhu zvaita sei pandiri kuda kuti ndisimuke ndimhanye amba pane muzukuru akamba angondibata ipapo nobva atondirowa nechigolf stick vandatodomera pasi ndatokuwara vanhu vatotanga kutondirowa ipapo zvirotoni chii ndo zvimwe medical report yandakaenda kwachirema ndatokuwara paya ndo mabatiro avakandiita wakazopindwa mujeri kuti makatrepa munhu so ndo nyaya yacho iyo yokuti ndibaba munini ndokutanda mashoko kune murora ndokunotaura murume ndokuti hora chimudaidza auya wakagarira kunze achingopinda manje wachipinda wachimurowa ingozi yamaiita uruzona maimo like iyo joye like amupemi dai makabva mamuuraya maiita sei so ndo mairwe akaita saka yakazoenda kukoti pandayakauya ndobva taregera kuti itonga nekuti yakanga iri kumajor street court ndobva wazoiswa kucommunity service yawakaitwa kundoshanda kuripira mhosva yavo yawakadii yawakaita saka anga adzoka kudare saka panoitwa sei akunga wakaisa judgment iripa kuti ndikuda zvakati hanzi toda kuripirwa nemombe mbiri mambo semamira zvakaita pachina munhu chichabuda ngekuti ava zvavakanga varonga ndo zvakaita kuti uyu utozoenda kujeri saka zvinonga zvaitwa zvokupfimba mukadzi wemunhu hapana chavakaita zvodai wakavabata wakarara wese yange ipufu yakakwana saka izvi kundobata matoungana haindudzi dzatozoita dzingatoita mbiri machira changamira ini ndinoona sekuti zviri nyore hazvo nekuti baba vari kubvuma nyaya yavo yekuti shuwa vapfimba munhu asi muora akaradzawo akatsika dzekuti haana dani hapana chakaita titaona sekuti uyu anenge asvika pakuti ndiripire uyu tezvara vangatoripira mambo ndokanganisa nyika muora hapfimba kutotadza kwakaita iwo patsika dzedu hadzitenderi apa handione chavangari charipira nekuti muora akatora kudarana vavo sikuona wakati kuita nyaya iyi ndakuenda kufotuko ichizodzoka pamutemo wechiwanhu chedu mukadzi wemunhu apfimba saka vakatodarika mutemo sezara kuzopfimba muroora zviro kwazvo vanofanira kuripira mambo
kune murume wacho anotobatawo kuti akapfimbawo mukadzi wake kana paonekwa kuti chokwadi havana kuramba vese asi kuti vakarara vese apart pamatatu kuti mukadzi wemunhu haapfimbi pakaachangamira muntu kuedza kutsigirawo ipapo pekuti izvo tezvara zveshuwa wakapfimba murooro kusvika wazotrekwa wakadaidzwa wakaenda wakanopinda mumba wakatonogara pamasofa zvokuti dai wakanga wari kure pamwe dai wakatomubata muroora wakatorara naye saka zvinai kuti wangorohwe wakashamuka dikidiki kekuti wangotoshama mwana ndakakanganisawo kupinda mumba mako kuti wazive mangwana kuti zvakashata. Ndiani ane mukadzi panapa asingapfimbi? Ndinoda kusvika mukadzi wese anopfimbwa muroora chaiye kana asina tsika murume wese anongokanda shoko zvaakune munhu apfimbwa pashata nyaya iyi ngepekuti muroora akandounza murume wake kwakutrepa wese wari wairi awa kwakutorova uyu pedza kuda mombe mbiri nyaya kukoti yakamudya akapinda pacommunity service chane ninoti hapana nyaya. ichokwadi chekuti mukadzi wese anodii anotonzimirapo kana imi munotonzimira ipo ndiri kuzvimambo munoita sei chimbotitaurirai munoita sei kana mapfimbo zvaakwadini ndotoramba kuti ndiri mukadzi wemunhu ndo zvakatetwa nemuroora kuti aiwa baba chero kana dai vakaendeserwa shoko rekuti baba ndiri kunetsana nemwana wenyu baba vanofanirwa kugadzirisa kutodaidza mwana kubvira pano uri kugara sei nemukadzi kwete kuti ndaona chanze kuti ndinokuda nemaodhiyo nemameseji aiwa zvine wafundisiwa ngani wamuri kuenda kunochema nawo achibva wakurobokobora madzimai aiwa zviya zvekutonorwisana nemumwe munhu zvakangotaura kuti kurwisana nemumwe munhu ndinamborwisana naye kuti ndamborwisana naye nekuda kwei apa kana tochimboti inini murume wangu aenda kunonyenga kusaiti haana kunyenga muroora aiwazvo zvino apa ndiri kungonoveti chakagumbura chekuti dai muroora akangobvumba kurana nakezvaraka pasina zvese saka uyu muroora hachisitirezekeze anonyengwa nemunhu wese wese ndizvozvoka ndokuti mukadzika ndozvatiri kutaura kuti wakadzi warume wangani vanokupfimbai murodhi hobho hama shamwari chii dzinokupfimbai asi munodii munoramba handiti handisi kuramba handiti ndati varume vanonyenga handiti asika ndati tezvara wane migano here yekunyenga tezvara mukadzi wemwana iwe oda kutoonera mate mukadzi wemwana kuwowa mate kuti dai ndatorana naye kodai akabvuma tezvara indiri kungoramba kupedzi tezvara daidaidoaiti anyengwa nemunhu wokusaini kwete baba wakabereka zakariya ndiri kungoisa pamuti isu hatisi kuramba kunyenga tiri kuda kunzwa imi kuvakadzi kuti hapana shamwari dzemurume wenyu here dzakambokunyengai ndizvo ndakaita ndakazvimirira handina hamuna kana murume wangu wacho inini pano sandadozungora kumakoho zvavo ekuti murume wenyu handidi kunyenga hamuna varume vanombokunyengai muri murume haina handina inini handina ivi muri hwana hari ega muri hwana hari ega asi zvatinoziva vakadzi vanonyengwa nechii nevarume dai akanotaura kune murume wake ndanyengwa nani nababa mnini handiti woisa pamaaudio wodii woenda kudare muri kuona ndo zvinoitwa woenda kudare dare rotonga rowaona kuti wane chii
wane mhosva. Maaudio aripishana. Ehe. Asi inzwai hamusuteererai nekuti muri pamunonzwa. Ngaumbombera chezvino zvamu. Asi wakachienda kundodaidza uyu kukidhinepa murume uyu. Murubona. Waenda kundokidhinepa murume uyu wakaita instant justice. Yekumurowa. Ende zvodzi akarohwa pamusoro achibva adonha. Dai akafirapo. Mungadai muri kutaura here zvamuri kutaura. Inenge yakuzi indomene achine. Mazvinzwa ka. Ndo pacho patiri kutonga kuti pakange paine mhosva. Inzwa dzikisai maoko. Pachirungu wanoti wrong plus a wrong does not make a right. Murupanzwa. Chitadzo ukachiendera chimwe chitadzo hazvifi zvakaita chitsvene. Iwe watadzirwa waenda unomutadzira nekuti yezvezvi right tomuti ngaaripe. Uyu mangwana anouyawo futi achiti ngaandiripe akandirowa. Tinosvika kupi? Ndiri kubvunza imi. Nekuti tiri kumupaka kuti bhadhara mombe 2, iye anouya achiti anoda mombe 3 kumurowa kwaakaita. Haana kuroverwa panze. Kurowa kwacho wedza akaroverwa panze, akaroverwa mumba, akaroverwa chii, hakuna mutemo unobvumira kuti munhu aite mutemo wake mumaoko. Kurowa munhu. Isi tozoita basa rei? Ndo zvacho zvatiri kutaura kuti a wrong plus a wrong does not make a right. Urubona. Akabata munhu. Right. Akaba right wauya munhu. Hande kwani kwaishe. Undotongwe nani? Naishe. Even kujeri angadai asina kupinda mujeri. But nekuti akatora mutemo ndo kurowa uyu. Nhasi unoitota kuti wakakanganiswa unoda mombe ngani? Taura. Unoda mombe ngani? Taura. Taura mubvunzo. Unoda mombe ngani? Right, iwe wakarowa. Unoda mombe ngani? Dzinoenderana nokuwara kwamo. Ngani? Kana shanu. Muri kuzviona? So, hatichisina chinokorekta formula yedu. Ndo zvatiri kutaura kuti akatora mutemo akauendesa. Saka izvozvizvi ndezvekuti uyu tinomuripisa, uyu mangwani ari muno ari kuuya achitaura kuti ndakarowa akatoenda kujeri. Urakani ndoda 5. Saka taakuripisana nekuripisana. Nekuti mwana wenyu akadii akatadza. Saka nekuti pakatadzika ipapo. Chitema hachidzorerwi nechimwe chitema. Vanoenda kuchechi kumakereke. A wrong plus a wrong does not make a right. Saka wese wane zvitadzo chavangatoite kubhadhara kuna mambo kuti takakanganisa. Uyu achiti takakanganisa, uyu achiti takakanganisa, mambo ndodya zvangu. Kuti vana vakakanganisa nekuti akatondotonga ega. Asingabvumirwi kudi kutonga. Uyu akapimba mukadzi wemwana. Kuine dzimwe mvara dziri mudhuze dzekuti apimbe mvana idzodzo. Saka dare munoti kudii? Dzora kudare kuti muchipe judgment. Ndakutaurirai mutemo zvaunoita. Kuti chikumbiro changu ndechekuti mukaona ine ndindozi muzukuru pakutanga ronza akasvika karowa murume hatisi kuchatoka yakurowana kwenye yakatongwawo hatichadi kuzvinzwa izvo ndachida kutsanangurira aita yekuti even pari kuzi akatirepwa tine maaudios nezvimwe zvinhu zviripo zvinoratidza kuti iye ndiaitokumbira kuenda kuloji nemukadzi kusvika mukadzi azotaura kuti chiuya ikumba right ipapo ndapedza hangu right
tikozoti panyaya yekuti akabatwa kune vamwe 3 vakabatwa vasina mhosva vaakanyepera kuti vakandirowa pasina kumurowa, then uyu vaazopiwa wake mhosva yake machi that izvezvizvi muri kuti uyu asifana kuripwa handizvo but panapa izvezvimunhu auya panapa ane matsamba ekuti uyu akarohwa saka tikufanira kuti timuripe futi. Saka uyu ari kuti isusu tikauya kuno kudare kuno iyo bamhanya kukotu tuya kudare ende zvakaitwa apa akaita masvosva. Inzwa muzukuru, panapa tine tsamba yemukomana ane atauraga nemuromo wake kuti ndakapiwa 2 weeks dzecommunity service nekoti. Koti yange yazvinzvera yaona kuti akaita mhosva, akatoita mhosva. Mhosva yake ngekutora mutemo kuisa mumaoko mani ndezvotwa namamwe panapa nokuti dzotsera kumasute kwatabva ndachida kutsanangura kuti panyaya yataurwa namambo yekuti uyu anogoti ada munge 2 nhasi like zvakaitwa kwashema svosva. Kwashema svosva akati asika kuripisa baba nekuti ndibaba ishema svosva vakaripisa vakati nemudunhu mavo ripa chakati nyaya bvatonzi yapera ichimonzi yapera chete pakangoita 5 days vataona mapurisa tsamba dzaabuya futi zvinzi then baba yauya kandubva mabatwa chii vatabatwa nemhosva vabatwa nemhosva mubva vabatwa asina right na isusu vatauyisa nyaya kunoku sezvo makanga mati ngaidzokeka yadzoka kunoku nhasi tiri panapa kwabva kwauya futi dzimwe tsamba futi dziri kuti arida kubhadharwa futi saka isusu 10,000 ndo zvatiri kutaura kuti a wrong does not correct a wrong. Munoramba muri mumakotsi. Ndo zvazvo zvatiri kuda kuti titaure naye panapa kuti iwewe ziva kuti wakakanganisa, iwewe ziva kuti wakakanganisa, chiitai kuti nyaya iyi iperere pano poshaya anoendesa umwe chii kumakotsi nekuti munoramba muchitendereka muchipera mari. Uri kupaona iwewe handiti wanga waendesa mapepa uku handiti akaenda kare chindowa withdraw tokupa mupurisa woenda wondowa withdraw unoya mande wondowa withdraw mapepa nyaya ichidii ichipere. Iwewe hapana kuripa kwaunoripirwa, iye hapana kukuripisa kwaanodii kwaanokuita. Iwe ukaendesa nyaya kukotuko isu tichakudaidzawo kuno kutoti uya udi uzoripewo nyaya wakadii. Saka munoramba muchidii muri mumakoti muchiripirana. Chizova kuti iwe chiita pride uri baba wakakanganisira mwana handiti iwe woziva kuti wodzora pride yako uri mwana wakarohwa baba handiti nyaya yenyu yochidii yopera. Zvikutora kuno mudzimai wangu akutonditi ndakukungura akuenda kumba kwedu iyeyu nasabho mutsvanzi vari kushungurudza mudzimai wangu even zvikanzi pari kutambiriswa mainput machi vari kukanzira iva baba vari kukanzira mudzimai wangu inini ini ndoita basa rekudrive ndinokuroza ndokuda kunzi mudzimai wangu autokungura ndautokungura kuenda kumba kwedu handichakwanisi kugara mumusha nekuda kwevarume vari tuiwa iyeyu nasabhuku mwina wakoma wake aripo paseri muri uzvitwa sabhuku chindogarai nemhuri zvakadii hatichadi kuti nyaya iyi idzoke zvifuti zvakare. kushungurudzwa kwacho kwaari kutaura ndekwekuti alright dare riri pano ngaatauri ndiri pano sabhuku mutsvaga ngaatauri mashungudziro ari kumuita mukadzi wacho. Alright. Uyu murume uyu haasi kuuya here achimbonyangira kumba kwangu iyeyo arapa aiwa mese muri tu muri pamwe chete zvese kufamba kwese kwamuri kuita uchiuya kumakoti kufamba kwese kwavari kuita kwavarifamba vari tu vachiuya kumakoti vachifurirana vachidaiso iwe nhau dzekuti uti waramba wakunga wasawirirana hatidzidi muno mudare vari kubvisa kuti uri kutaura kuti mukadzi wako ari kushungurudzwa papi nasabhuku papi zviri kuitika ndozvekuti zvavafanana tsamba yatanyorwa naishe zvikanzi pari kutambiriswa zvinhu vari kuidzima zita remukadzi wangu mumusha
kudzimara ishe watozotinyorera tsamba mataricha haasi kupera musha ndizvo here right. Saka kana paine chaanenge anyimwa chiri mugwara rekupuhwa unouya achitaura kuno right. Chitaura iwe ndoda kutaura pamataura zvekuti ndakaendesa matsamba kuichokwadi changamire matsamba akaenda vana ndakati ndoda kurapwa vana ndowakaya motikari vakanditakurisa kusvikira zvaramba ukwana ndikatotengesa mombe ndizvozvo chiure chako saka ichocho chamataura ichocho handitochirambe ndo chakaita kuti ndiendese tsamba dzekuti vabhadhare maexpenses ekukwara kwangu kwete kuti ndaendesa nekuti yaunzwa kuno kwamakoni acho aiwa maexpense iweyo chiziva kuti maexpense ndo zvinoita chihure chine chii togara tichitaura munomu kuti chiro chinopedza pfuma yemunhu imboro yake nemuromo wako kutaurisa izvozvo zvinopedza chii. Saka ziva kuti wakanyangadza kundopfimba chii murora oda kuti wakubvisire maexpenses echigororo chako handiti izvozvo ndo zvatinoda kuti ngazvichiite zvipere. Imi mhuri yekwaMutsvanga wakanyangadza iye akanyangadza mese akarowa baba iwewe wakapfimba chii mukadzi wako iwewe chiita makosi ako uzviripire. Uyu makosi ake edare achakundozvionerawo makosi akakunza akudai muchipere zviro izvozvo tati mande unouya pano woenda unowithdraw newakomana wangu panapa mande wowithdraw nyaya iyoyo handichadi kudini kuinzwa zvakare handiti so that nyaya iyi muchipedzai vanhu vekwaMutsvanga mowirirana wakakanganisa ndiwo wanyakukanganisa pekutanga saka unofanira kuti uzvininipise kwete kuti urambe uri mumakotsi munhu wemukuru iwe wakakanganisa. Okay. Mambo wangu maita yenyu kundipa mukana ndakaita kubuditsa zvimwe zvinhu zvakangoti one day panyaya yedu pamanzwa uyu mwana wangu avakoma wangu uyu munin'ina wangu zvekuzonorohwa izvi inyaya yekutoti uyu akaoma musoro kuzokuzorohwa izvi akabvira kare ane musikanzwa mwana uyu akanoita mwana naamai iye uyu isi anonyeka haasi uyu ega waakanyeka uyu muroora ane zvakawanda zvakaita kuita muzotodiko panapa togona kutopuhwa maevidences emaitiro ake akatorara naye ari panapa aiwa zvinogona kudaro right hazvina kumhangarwa iye sabhuku wacho ushu mukoma wangu uyu mukunzwa sabhuku uyu sorry sabhuku uyu dare ndiri kutonga uri sabhuku wangu haupedzi dare urani tokuisa cheni kana uchitonga kwako kutonga kwako uri pasi pangu teerera dazi ndindamupa chanzi yekuti ataura nekuti zviri kuitwa zvakaitwa nemunin'ina wako zvanga achiita hazvisiri correct saka ari kutaura kuti ngazvipere semusha tifambe semusha saka uyu sabhuku uyu akatora pamukadzi wake uyu mudzimai wake atorwa neuyu mudzimai haana mukadzi izvozvi chenyezi no mukadzi atorerwa neuyu nyanya handidi saka uya kwataenda kunogwa uya kuzoti kutigadzirise pamusoro pazvo tapuwa tsamba iyo namasosva tichiti sabhuku wedu ngaabve hatichatobomuda sabhuku anouya kuzopupurira mumbwe sabhuku anomira nevanhu vasina nibasa rese munoprotaka munhu wani hamusi muchechi moti nemba teseka so sabhuku wedu uyu hatichamude ndo pane tsamba yatava nyaya yekuti sabhuku wedu haana habatsiri haasi kumira nevana anotonobvisa futi mazita anenge aine vanhu vanenge wekutambiriswa chikafu chiri kubva kuna president wedu mafetilizer kubva kuna president wedu
iye uyu nenyaya yekuti uyu haana kuzokudirira panyaya yake kuda kutaurira nemuroora hatina kukudirira nenyaya idzodzo manje uyu ndiye atopusha uyu asi Sabhuku ari kupusha uyu ndiye anotova neproblem. Ndinobvunza musati matimomera muti wati mukadzi waPatrick anga ari mukadzi waSabhuku waina iye zvinezvi. Aiwa uyu anga ine mudzimai wake asi uyu akazonopindira kumba kwaSabhuku kumba kwemukoma wake uyu akazopinda kumba kwemukoma wake. Ari kupi mukadzi wacho akatoenda akatoenda iye uyu nyanya. Alright, ngatichipedze chigachiza iwe muzukuru chisiyana nezviro zvekunyenga-nyengachi madzimai wano handiti iyi taregera kuti ubhadhare nenhau yekuti mese uyu akatora mutemo akauisa mumaoko. Zvinove zvinhu zvekuti iye zvezvi tinomuti abhadhare iwewo akakurowa sababa haisafanira kuti adi aite. Saka iwewe sekutaura kwataita unouya mande nyaya wonowithdraw nyaya ine mapurisa unoona mapurisa angu anenge ari panapa mondowithdraw nyaya so that mochigara zvakadi zvakanaka. Handiti idzo inyaya dziri kutaurwa history yezvinhu zvanga zvichiitika mudunhu kana kuti munzvimbo zvinonzi muroyera kure uzonenererwe nehama. Kana uchitsvaga majengetafu kana wakadzi kana yako ichimira stereki uya utsvagire muno mutauni muno wodi worara wodzokera chikumba mari yako chete warimo wakadzara wari muno. Handiti wosiyana newakadzi wevanhu wosiyana newakadzi wana mukoma wakadzi wehama and so forth. Handiti pane iyi yakaunzwa mudare takuburisa kuti hamuchabhadharani chiitai kuti zvidi zvipere nekuti mese makakanganisirana hapana kwatinosvika nekuti munoramba muri kungodi muri mumatare. Handiti saka nyaya yenyu yapera chisimukai mudi kana munenge manga mati amati ndomborona kamushamu weshe matara apera changamiri.